bebinza ndiwo waona video riya pamwe nachiedza mese maona matsamwa chimbotsamwa zvanasi chimbotsamwa musandibloke musandidii ndiri wakweni chinzwa ini ndoda kuuya umba kwenyu ndatohasila mari ndikwe kana uri mutauni uya hako ndokudzosera kumba ndokubhadhara vekudzokera kumba asi inzwa sha haungangoti itsova nezvandakaronga zvacho shamari ridhi rako manje inzwa torambana ondi kana ulowo wamitisa indamitiswa umwe munhu ungatsamwere shwa Dion haitekenyedza sadare inzwa wadiwaiza zvaita Dion ka hapana kana chatingatomboita chine musoro kunze kwekutokisana ikoko ulenjinzi ndakakwigwa naDion unga kudhifidwa naDion anotekenyedza sadarewo shuwa ungasiye bhebhi rako inini nayo yaDion sadarewo nai saka uda kudii umbomira zvirozvo ndokuda iwo nondida ndozvisiva hatiramba wakatsamwa just take a small break kuadwanza kuma2 kuma4 kutaura chiwa iwo watoenda pachati ramaiguru vako rawasenda mavhidhiyo aya watovaudza kuti maiguru inini mwana wekuba kwenyu ndatomuregerera na40 takutodanana zvatopera izvizvi inini nyaya iyika rega ndigotozoonawo kuti wazoriwana sei vhidhiyo iri uzongo usingatofaniri kana kutomboriwana kozvizvo zvakangoitikawo zvisingafaniri wanga usingafaniri kuriwana watoita laki asi shuwa asi bhebhe inzwa ungatsamwira izvozvo unganzi kwaheiwochi tumelanga akasvirwa nasoisini iyo unoziva bhebhi ramwana unongosvira pese pawakuda ubva ungorisiya ngodinje watosiya usadarewo sha unoti ndiani umwe anozogona kupfuraiwo inzwa sha iwe ndiwe wega izvi mheno wadiwa totanga kutokura mazindokuda iwo nondida tiri kutodanana ndiri maigidhioni inini vamwe vese nyanga vakauya ndeimuonya isina nabasa inini ndini wako ndambotanga ndichiita zvinhu zviri sweet but iwo unenge usiri kutoda kunenzwa ndichitaura zvakanaka saka takutoita chifosineti inini ewe takudanana kutanga kuma4 sofa ndokupa hangu kabreak kadikidiki chimbojamba mumastreets umu asina 4 kadzoka